what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwata imanya manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwata imanya manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kuma 70s kune vakomana nevasikana vakasiya upenyu hwavairarama muRhodesia vakati aiwa upenyu hwatiri kurarama panguva ino upenyu hweudzvanyiriri taneta nekudzvanyirirwa nehurumende yaSmith, hurumende yaitonga panguva iyoyo. Vamwe vakasiya mabasa, vamwe vakasiya zvikoro, vamwe vakasiyawo kurima kwavaita panguva iyoyo. Vakafamba usiku, vakafamba masikati, vamwe vakafamba vasina boots, vamwe vakafamba vasina zvekupfeka zvinodziya. Vakayambuka nzizi dzakawanda, vakakwira makomo, vachifamba kuenda kunyika dzatakavakidzana nadzo kuti vanotrena, vabate pfuti, vadzoke varwise muvengi. Nekudaro chirongwa The Forgotten Veterans, chirongwa chatiri kuita nhoroondo nevarwi vehondo yerusununguko, apo tiri kugara navo pasi tichiti aiwaka sirai mhuri yeZimbabwe, vana venyu nevazukuru, nhoroondo yebasa ramakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Hachisi chirongwa chatinotaura nevarwi vakange vakabata pfuti chete, nemiwo vabereki vainzi povo panguva iyoyo, vana mujibha, vana chimbwido, vakasungirwa zvematongerwo enyika, homwe dzemasvikiro idzo dzaitiwo paisvika magandanga ndivo vaipa gwara renzvimbo iyoyo. Chirongwa chenyu zvakare ngatigarei pasi tisiye tanyora nhoroondo yebasa ramakaita. Nhasi tiri kupi? Tiri muno muguta reHarare, tiri kukuwadzana extension, uku kwatatsvaga rimwe gamba zvakare tikati aiwaka hamungagare makawanda ikoko, vazukuru vachingobvunza kuti saka sekuru zvakazoita sei, saka muchibva apa makazoita sei. Tikati aiwa regai tiuye tigare pasi titaure nemi, musire zvizukuru zvenyu nhoroondo yenyu. Baba, makadii zvenyu? Tiripo izvi, makadii? Muri dziripo hamene mimi? Kuri sei kuno? Kuno kwakanaka. Handitika. Aiwa, tinotenda. Comrade, toziva kuti comrade rakazotanga apo, rakazonyatsopfumbira pamberi apapo. Toda kudzokera kumusha. Chikomana ichi chakazvarirwa kupi, uye zvakare mumhuri mavo mimhuri yakamira sei? Ndakazvarirwa mudunhu rekwaMutasa. KwaMutasa? Masabu kunyariya. Senemo ndinonzi Maunga, rekuzvara ndonzi Robert Maunga. Sazita. Zvakadaro mumhuri medu takazvarwa tiri vakomana vana nemusikana mumwe chete. Asi pari zvino vamwe vese vakaparara, ndini ndakasara ndega, ndini ndari mukomana wechitu kubva kune kupedzisira. Handiti muchikura mukoma Robert muchikura kwaMutasa uko mairima, maita sei, makawana mukana wekuenda kuchikoro here panguva iyo, uye makazvarwa gore ripi? Ini ndakazvara gore 1958 musi wa6 February 1958. Muchikura ikoko muri zvikomana, mabasa amaita ndeapi? Ndichikura ndakatenda Zambe Primary School.
ndati gari mabasa aitaita ndairima nekuchengeta mombe ndozvandaita. Andi kuchikoro ndokuenda kuchikoro? Ndaenda kuchikoro ndasvika grade 5. Grade 5. Andi muri kunzvimbo iyoyi kwaMutaza mabhurako acha kana kuti masoja ekwaSmith kana kuti mapurisa vaimbosvika here kunzvimbo iyoyi? Mapurisa mabhurako acho aisvika chokwadi, but pandaionera papa nyaya dzemakandiwa aya. Because pane nguva handandiri mudiki zvangu vati vaiuya nechijipi chavo chechechi vachimanikidza vanhu kuti cherai makwande, but taitotiza taitoti kana wauya vabereki vaitoti mhanyai totiza tonohwanda. Saka iyo makandiwa hanzi zviite sei? Makandiwa waiti anovharidzira chi kuti mvura irege kuchera magoronga. Saka imimi vachikuudzai zvinhu zvakanaka kudaro maizotizei? Isusu tanga tiri vana vadiki ndatori mudiki asi kwakuri kusaziva kusaziva zvaibatsira. Handitika pane nguva here yamakazonzwa nyaya dzezvematongerwo enyika kana kuti vabereki pane zvavari kuita zvine chekuita nekuuya kunoita varungu kunoku? Pakukura varungu waimbonetsana nevabereki panyaya idzodzo nekumadhibhi, asi nekufamba kwenguva ndopakuzongouya runyero kupa kuti kune warwe rusununguko vati vanga vachiri nechekure nekwedu isusu. Svikira wazosvikawo mudhuze, wasvika mudhuze ndopa wakazobva wasvikawo panzvimbo pedu, wasvikawo pedu ndo titsanangudzirawo hwipi hurumende yakanga iripo. Vakasvika sei musi wavakatanga kusvika first day rinonzi magandanga asvika muarea menyu? First day vakatanga kusvika vakaona vanhu vanga vari vechikuruku. Ini ndakazototo ndiri kumba ndakazongoshedzwa netumwe tuvakomana tudiki uyai kuna ana mukoma. Ndikati ana mukoma wapi? Kanzi uyai muvaone. Ndopa takabva taenda tavaona. Tavaona vakambogara pabhuku pedu. Vainzi ana mukomana? Wana Sejusi Mapondera, wana Savori Ngoro, vamwe vacho ndakuvakanga. Vakasvikira pamusha wani? Pamusha chapo chapo vakasvikira handinyatsopaziva. Vakazonge vakukemba vatokupesa makadetso. Ndokwati akazoenda kunyatsonoaonawo. Ndobva vasvika vakati vakomana taingei kuno isusu? Ndobva vatsanangudza kuti udzvanyire hwanyanya. Isisu pfuti dzasi dzekupfuura imimi asi kuti tikurwisa muvengi. Vari kuitirai zvakaipa, vari kumatauni uko vari kuitirwa zvakaipa, kuno kumusha muri kuitirwawo zvakaipa. Saka ndo chinangwa chedu chatatawinga kuno kuti isisu. Saka imimi ngatitsigirane handitika kuti tirwise muvengi uyu. Handiti basa ramakapiwa imisi vakomana? Basa rakapiwa taimbonzi imimi munoenda mutendera muchimboona kuti hakuna here varungu ari kuku nekuku. Zvimwe zvacho mainzi endai munotitsvagirawo, endai kuvabereki munotaura navo vatipewo chikafu. Ndo zvimwe zvacho zvakaita. Pane here pamakandombowana information yamakatakura mukaenda nayo kubhesi kunana mukoma? Panguva iyo medu zvechuva varungu vanga vasati vanyatsosvikawo, zvokuti takazotobvawo paarea pedu vasati vambosvika, kusati kwapamboitika kana rimwe bheto. Handiti saka chakazoita kuti muzoti mimi regai ndichienda yakatanga sei nyaya iyo? Ndakanga ndanzwisisa, takaunganidzwa tikadzidziswa politics dzedzi. Ndopandakabva ndanzwisiswa ndikati no mbita ndibude. Saka pakauya makomrades akanga bata mota yeSuper Bakery. Ndobva vangopa vanhu chingwa mumarainimo. Isu bva tangokwira mota. Takwira mota takasvika kunonzi kuBethania.
iyo yanga driver nemacomrades Eh. yakanga inomwe driver wachainzi aripainzi vanga vari vachipunza yanga yasupabhika remasapi vanga vari mukomana nemuningi washanda nemota iyo wabva wangotorwawo tasvika kunonzi kubethania ndakambonzi ive mufana dzokera uchiri mudiki ndodai ndakada kudzoka ndakatodzoka because ndokwakabva amai vangu area ikoko saka ndakangoti handisi kudzoka mamini makore mangani ndandine 16 zvanzi mufana dzokera ndati no handisi kudzoka ndobva tafamba nemota iyi yakazopisirwa kunonzi kwana chinamasa ipa mamina ana chipunza ka ana chipunza nemacomrades vamwe vekuarea kwenyu vakomana makabva navo tatina nzani aron chitere adhelate michael dzadza adhelate futi jelas mukapiko adhelate futi paripo pashirikuru takatora mwe anonzi kwamutadi wanga ine mabusiness ainzi josiah uyo handisiziva kuti ari kupo ndazosvika kubethania mota yakabva yazopiswa unotiona chinamasa ndazotanga kufamba netsoka tafamba netsoka takaenda kunonzi kwana zinyembe tikambogara tagara kuti takazokrosa nyanga road vataenda kwahonde tasvika honde takasvika kwana samaringa tikambokembako kwana samaringa kuyo vatazobva kwana samaringa takazonanga unonzi kumasimike masimike mune makudhuze dhuze nebhodha remozambique takazosvika pane mumwe musha unga kudzadza kuma7 takemba tatakutobikirwa chikafu warungu wanga ngoriwo muarea imomo chikafu iye chisa chambodi vatangotanga kuri 0 nokutoti vamwe vasati vawane futi vamwe vakatofa ipapo vamacomrades vakatofa ipapo warungu wakafa kubva ipapo hatatatiwa mudhuze nebhodha vatangoenda vatapinda mumozambique takapindira kunonzi kumavhonde pinda mumavhonde pamavhonde nzvimbo yanga ine vanhu vemumozambique vairima fodya chichi ndobva tambogara ndobva takagarapo 1 week tagarapo 1 week tazobva bva taenda tataunanga kunyadzonya tafamba takrosa pungwe tasvika kunyadzonya takagara panyadzonya ndofunga 5 weeks tagara panyadzonya 76 ndopakauya morrison nyati uyo takatarungwa nezvikwata maererano nekuuya kwenyu kwaifoma kambani ingandi battalion kwakuina vamwe wangagara mazuva aya futi masupplies ehondo anga kamira ndopapaine inonzi ditandi chikafu zvazviri kutonetsa ipapo vatambo musi wacho wauya nyati tangoridza emergency whistle sikamuziyai kuparade tamhanya wane chikwata tangokungana kudaro futi bva dzatanga uridzwa mamadikazi nekwasmith takabva wakararama takakrosa yainzi nyadzonya river ndiyo yataigeza geza kwataita tasikatozi kuti rukova rwakadzika stereke ndototi vamwe pakukrosa ipo paipai vamwe vabva watofiremo isi takakwanisa kuyambuka takazoyambuka bva taenda panonzi pagorongoza mamagona kusimere zvanga zvienda ndisingagoni but hamenowo zvakangoitikawo zvazo uzongobatwa nomuoko nomumwe munhu oyambuswa vataenda pagorongoza takagara pagorongoza paipai yanga iri kembi yemaputukezi yaiva nezvimatin house zvezvi saka taingobikirawo panze tiri pagorongoza toda kudzokera panyadzonya nyati akauya akaridza emergency whistle ndiye akaridza makamuona kuti aviridza ikakuti makangozwa kuti whistle ndo yakakuudzai kuti nyati ndiye aiziva kuti vanhu ukaridzira whistle vanobva vakurumidza kuuya vanhu nekuti vamwe vazhinji vacho vanga vagara varipo vanga expecta kuti waiziva kuti ukaridzwa whistle kune vamwe vachaenda kutraining yes saka ndokusvika
ndovhayiridzwa imenje ndiswana ndokubuda kuti manya makemba awo zanzi vanhu vaungana vakaridzai futi saka maungana kudaro pane zvaakataura here Nyati? haana kutaura because tatiri kure nekure ivo akatauridza vari kugedhi hatina kuungana haana kumira pakati pedu kuadresa vanhu aiwa angoridza ari kugedhi ndokwavamira mamatika vanhu vanga ri kugedhi havangari masoja efero rimange ari 2 chete saka makatodziona kuti mamatikazi kungodaro chete kuridza futi vatanga kuridza futi kwakazoya futi nemahelicopter akatenderera achiridzawo futi zvakare but vanhu vazhinji vakanga varipo vairidzirwa vakanga vasina pfuti papaine vanhu vakawanda but pfuti dzanga dziripo dzasingambosviki 50 because yanga isiri training camp tongoti refugee camp ndomaizotorwa vanhu vachidini vachienda kutraining ndobva makrosa mva maenda pagorongoza takagara pagorongoza apa pasina kana chikafu chinhu chaingowanika mazimwe mazinzungu aidonetwa aya neunited nations aitenge akaora manzungu iya taiti bati tagara since yainga rikembe maputo maiva nemabulets amaingorasikarasikà chii maingoti mungaputsa moto bullet kana rari pasi rikadzirwa raingodhuka waitoona vanhu vangotanga kutiza futi wana unozoti aiwa asi futi mabullets anga adzirwa nemoto ari pasa nonga takagara ipapo pagorongoza 3 weeks vari kwanzonza endai kudoroi takasvika kudoroi takazongosanga ndiko takazosangana because pakubva panyadzonya vamwe vakaenda nekwavo vamwe vakaenda nekwavo but takazongokukudzwa zvetikazosangana padoroi tikasvika padoroi tikatanga kuvaka dzimba dzedu dzekuvaka nematanda tsvaga uswa kumasango chishishi apa chikafu mapasina kana kwakuzopedza kuvaka kwakugara chikafu chaiuya pano neapo chikafu chaitongouya ranga iri hupfu hwekenya uyo nepowdered milk yei ndaingonzi munoisa mudhiramu mungogodzonga modya nesadza iro tagara paye vakwazonzi kudiwa vanhu vanoenda kutraining right takazoenda kune rimwe zibhara kezvikanzi apindai vanoda pinda apinda ndapinda futi zvikanzi iwe uri mudiki sara kune vanhu vakuru vari kunzo ndikatayo ndakura ndava ndikupei chitupa here danda nechitupa ndakupai manje chitupa chakasara musha ndava munhu mukuru mandabudira paipa akazoya madoji ndobva auya mazita ekuhondo manje mazita ekuhondo sitakapiwa Tanzania wanga usingazvipiwe ega tobva tabva torwa nemadoji vataenda kubeira Beira ndo patakazokwira ndege yanga iri Nigerian Airways ndakatakura vataenda kuTanzania vamwe vedu vakaenda neship yainzi Mapinduzi I think yanga iri Tanzania takaenda kuTanzania takaenda pa regiment 3 painzi painzi panyadzonya futi because mazita pekugara kwataenda taizongozvipa vamwe vanga vari kunonzi kuMapinduzi ndokwakati nakaenda tiri nechekusango takagara ikoko takatrainwa nemaswahili nonga takaita 6 months training Tanzania ikoko ngati hangu training yavo yakatibatsira nekuti waidzidzisa munhu zvese anonzi masurprise attacks aya ende kazhinji zvavaita vaiti pamunongoti rare wopedza kuti nakidzei waibva uya ubva kumutsai maimuka maigona kuzorara mangwani mairara muchifamba waichiti manyufa ivo taenda kwainzi kumutuwa but munenge muri musango masango ane shumba
mofamba motendera mozosvika pamunokemba. Zvadaro takazoenda taizopera kwanzi regiment 5 ndokuva kune rimwe purazi reiko kuri kuTanzania. Purazi iro ndokwaaichengetwa mombe kwaidi ndokwainzi mimi kana muda muriwo mainzi endesai vanhu vanonouraya mombe mouya mosheyana kumakembi kwamamuri. Then tapedza 6 months training takabva tazokwira futi ndege vanzi aiwa maibva manje kwira ndege bva taenda takazoenda nekuDhondo. Tabva paDhondo tazoenda kunonzi kuMukuba. Tagara po 3 weeks. Tabva paMukuba tachitosebera kuuya kubhodha. Pataenda panonzi paKilimani. Patagara futi paKilimani ndofunga 7 weeks. Tabva paKilimani ndobva takabva tazoya kuTete. Patete paya ndopatakazoparadzaniswa wandakabva nawo kumusha wese wakabva wanzi takawira sector kwaMutoko. Inini ndega ndibva ndanzi muchitepo sector. Tepo sector yaibatanidza Nyanga. Mbopinda Tanda chienda Mbuya svika kuDedzo. Vadapinda Nyanga mama makomrades anga ari mukudhara. Pachipata chenyu muchipinda imi mangamina nakomrade ani? Muchipinda kutotaka kupinda muchitepo sector pabattalion yenyu? Kune makomrades vaingogara vana comrade Dewi. Ndowaigara waigara mubhodha mumiri. Ndowaizotitambira manje vachitichambudza unotipa wanga wagara vari kufront. Saka ini takabva ndakazopinda musection yana comrade Chinoi. Nana Peter Magorira, nana Musara Oga. Kagara ndakaoperata muna Nyamaropa. Nana Kagore Panyadova pagomo paya. Tagara paripo patakazomboataka Ruangwe Kembi. Tataka Ruangwe Kembi tikabudirira. Tikazobvamo tikaenda kunonzi kwana Magochi. Takagara kufuti kwana Magochi ndofunga takagara 5 months. Right. Tagara takazonzi iwewe unofanirwa kufamba nevamwe chef. Ndakaitwa assistant vandabviswa musection. Katoda kuti uzonyorere chef wamareports. Saka taitofamba angari semareceipt books aya mainvoice books aya nekabhega nengaconductor kaka. Saka basa radaita nchifamba na chef ya hakuna mwanzi chef iwawo. Ndainyori pane munhu akambonzi comrade chef iwawo iri kuhondo. Ayo. Okay. Comrade Howard. Okay. Ndainzi pane paitika hondo unenge uchinyora mareports kuti paitika hondo pakati date rakati. Pafa makomrades mangani warongo wangani. Waishandisa zvombo zvakadini paine ndege here. Right. Apa comrade wanga kuti uendeswa kupi kuDevedzo. Bada ipapo badaenda kunana Devedzo kweko. Takazogara nawo comrade Howard, detachment commander edu anga ari Philip Gumisai. Kakuna na platoon commander anga ari wana Rex Mapfumo. Detachment security John Zvirege. Kozoya John Zvirege akazopinda kwakwina Black September.
Black September akanga apanduka. Black September angoita zvongunya kungu hameno kuti hapana kuitika battle kuti akapfurwa akakipishwa ayo. Angoshayikwa wanizobva tangotadza kuzoti kazonzwa mama tautumidzira mameseji Black September akapanduka. Black September akapanduka. Namanya anombozwa kuti Black September wakananga kupi. Yagara kusvikira ceasefire. Nana comrade Sanyatwa ainzi Nhamo takati naye futi mudedzo mwemwe. Hadzokere kumashure. Mapinda munyanga. Pamakatanga kusangana nemasoja ndepapi? Pakatanga kusangana nemasoja. Alright. Pa first battle yenyu. First battle yangu yanga iri tanga tiri pamagocha. Pamagocha pamashops. Saka tunotenga madrugs vatangonzwa message kune warungu. Takabva tadzokera side kunyado. Pabhuku rinonzi raGarafu. Vataita ambushi papa. Vataridza futi. Vatataruwa warungu. But papa ina comrade ainzi comrade Kufa. Comrade Kufa anga kakepishwa. Asi kwanga kakepishwa anga kakepishwa kwa chenda mbuya. Anga tokwara gumbo rikatopora rikarapwa. Saka wakanga wamushandisa kuradza mabase yes tiratidza mabase yes. But sine comrade iyo zvakatochamisa kuti akarama sei pataridza futi. Anga katakuriswa Jehovah chechi. Chinonzi chibitutu chihombe. Chinoberekwa nepse kwete kamwe kadiki zihombe. But akatiza naro. Akauya kwatiri. Takatombovhunduka kuti munhu uyu auya sei nechinhu chemuenglish. Ndokuzonyatso kutsanangudza nyaya yake akati wamuzinda ndakakepshwa. Ndakakuwara gumbo ndikatorapwa ndikapora. Saka vanhu ava vangatonti chini handi kuti ratidze mabhesi. Takabva tamutora comrade yo nechinhu chiovhaovha chakaita vatapa macomrades tikati ande nazvo kupi Mozambique. Ndobva adzoka Mozambique. Then rimwe racho second battle iroro pakafama comrades. Hapana kufama comrades. Asi warungu wakafa. Handiti. Saka comrade Kufa vachitaura. Vakatsanangura kuti ndakabatwa sei? Comrade Kufa wakati ini ndakabatwa battle rakaitika munonzi pamaparura. Pamaparura Mutando. Ndo ndakabatwa ndikandaswa kuHarare ndikanorapwa. Okay. Atombogara anenge akatombogara ku KG6. Ndobva wazoenda naye. Wakufamba tiratidze kuti munofamba papi nepapi nepapi. Saka paakatidza neChehovha chaitotaura. Chehovha kachati kuti chatisingatauri. Chatisingatauri. Because maybe you waiwa nenguva dzavanofanira kuzodzi kuchivhura kana especially kana wakakemba pagomo paya wochivhura manje vachicommunicate. Saka azotorwa ndobva aenda kuMozambique. Aenda naye kuMozambique. Muchibva ipapo ndobva mazita sei? Tichibva ipapo kunyanga takazoenda kunonzi kunyanga kupurazi kwana Ruben. Tikanoataka papurazi pana Ruben. Tikauraya Ruben wacho. Vatazodzoka. Makapasvika sei paRuben? Tapinda nekunyanga. Tikaenda kumba kwake chaicho mupurazi make. Takatanga tapfuura maguard force ake. Iye pakada kuzi azobude kuona kuti chii kuita ndopakazopfurwa. Vakasiya zvakadaro. Muchibva ipapo handei nyaya yacho. Tichibva ipapo takaretreata vatadzokera kuna Kairezi.
tasvikira kuna Kairezi kwekuye. Kairezi anga akazara apa urungu wangu wauya wakawanda wachiteera apa koko hakuna miti kuti hakuna cover yakanyatsoti toda kuti tikuruke pari panonzi pasara showa. Kairezi anga akazara wakagona kusvima but isusu washoma tasingakwanisi kusvima zvakatiomera ngamboti ari gatimboedza but musiwo handakazokwanisa because paripo pakazombokanda tambo so yemakawe yaidambuka so wakaibata kuti iwo wakudhonza dambuka but mvura yacho yakudzora kupi kwawabva iko kwawatangira waidzorerwa uko maona saka paripo pandakazoti umwe comrade anogona ngati no chuya usambira muri kuzasi kwangu indoenda kumusoro kwenyu kuita kuti kana ndakutorwa mozodini mozondigama maona but handina kugamwa musiwo ndakabva ndagona kusambira vatambokemba kumhiri kwekuye takemba taizombomira kuti Kairezi aserere futi abva azoserera takazodzika kunonzi kunyakadzodzo kuzasi dhuze nekunyakomba kwewo tadzika ikoko ndokwatakazokuroka tsanako manje kwaioneka kachimwadi yakayaka kuseswa 2 tadzokera futi tadzokera futi handina kuzogara zvakanyanya ipapa ndopandakazouya otherwise nyaya dzimwe dzekutaura dzaa dzekudedzo manje takagara mudedzo takagara mudedzo tikapataita munana madohwa mapurchase areas nemapurazi ari kunana macheke nana Mount Casino chiya munana Headlands tikata rimwe bheto panonzi pachitsvori bheto iri pane macomrades anga aperekedza macomrades kunoasiya kwachienda mbuya anga achirwara comrade iya saka taiti wari kudeedza vanosvitsa kuno kwachienda mbuya vanozopawe kunyanga kuti ayambuke saka pakasvika kwachienda mbuya wakabva wadzoka pane mufambo wakakura wafamba wakadatika mapurazi munonzi kwana Smart ubva wasvika kunonzi kwaChiunyi hawana kuda kutsvaga macomrades muri papo wakabva wangosvika ubva wangokemba wari 2 unoziva semunhu warara uchifamba wakabatwa nehope urungu wakatidza sporo wakasvika ukangobva wangowapfuura macomrades ndofunga wakangopfuurwa wakarara ndege pakazoya ndege vadzangobata nzirawo nesu isusu zabata nzira nesu takaridzawo tikaridza varungu ayo vamwe vakafa vamwe vakatiza mukuparadzana umu munoziva paitika zvakadaro munoziva hamuzongobudi makawanda chigurupu vamwe vakaenda nekwavo indakabuda vandaenda nepachena anga ari masikati machena ndifamba mukanzira kumberi kwangu aibva nehelicopter aibva nekwainzi kumadzingidzi aibva nekwana Matsika ichiuya ndakatofunga kuti inondiona pandakangodzikisa belt futi yangu negumbo so ndiramba ndichifamba ndiona helicopter iri kuuya ndiona yadarika yandarika ndikati munhu achandirova nemugozi kuta kuti havana kundiona pesa apa ndikationa ndaenda ndasvika kuye kwakuine baba mudiki wangu anga akatamira ikoko ndandisati ndambovaona kana ndaiziva kuti ndopavari asi pambava ndandisati ndambosvika wana wacho ndovauya kubhesi but ndandisingavatauri kuti ndinani mona but musi iyoyo pane munhu akanga anitaurira aripo umwe comrade ainzi Mute ndakambonitaura kuti unoziva kuti pamba pehamba dzako ndavo musi iyoyo ndakazopasvika pamba ipo paya bandazviintroduce ati ndiningi makwana aripo baba munini aba munini wangu ari waishanda kuReserve Bank mudzimai wacho ndo wakanga waripo
ndiri mwana wababa mukuru ningi ndafara kuziva wakauya rini muno ngandatowa nenguva ndatowa gore raratokwana ndiri ataiwa zvikanzi zvakanaka ngati mamboona vamwe wedu here kuno zvikanzi vamwe hatina kuvomboona ato vandazotendera ndokumwe ndakazowana pane rimwe bhuku rinonzi rekwatarambomba ngoti musiyo takangoti surprise taiwanzo kuti kana takakemba tinoita kuti kana pakaitika hono tinofanira kusangana kubhuku rakati but musiyo papasina kutaurirwa vatazobvutumaona mujibha ndoti ndonotarisawo pabhuku rakati kune makomrades kanzi varipo ndobva ndazongoti handiitisi ndobva taenda kunoona chii makomrades ati bva tangotanga kubatana zvakare asi pabheto iroro pane umwe comrade akakwara akapindwa nemafragments akatotora 3 days asingambozivi kuti ari kuitei ari pasango saka takazongoti rega timbonotarisa macomrades pane mucomrade asipo chichi akatomuona angasati avake ainzi Pirai Chimutodhana Pirai Chimutodhana aibva kuchipingo akazomutora tikamudzorera kuMozambique because pfungwa dzake dzadza akazoenda ake kuMozambique aenda akazodzoka but still zvakanga zvisina kunyatsopera akanga ane tumwe tuhasha twaakanga akungoita maererano nekukwara ikoko maakushanda naComrade Howard maamudevedza muri mudevedza mune mabattles amakapindana nawo mudevedza takapindana nerimwe battle vanozi pamutoko unenge wakutarisa kuna Ruza unenge wakutarisa kuwedza akaitika takanokemba kunonzi kwamachiridza muzasi megomo redeidzo tarara imomo hatina kuziva kuti warungu atoziva kuti kune vanhu vari muzasi medu makuseni takamuka taenda kubhesi awanga kuri kuhanda nekusaiti zvezvo kuti taiti tikaenda kubhesi taichinja mbatya vasikana vaenda unowacha dzimwe mbatya saka vasikana vaya pavakanga vakuenda kumba vamwe vacho bva vabatwa abatwa amene kwavakaendeswa nawo nguva diki tavatonzwa futi dzakurira tikaridza asi pavasikana vakanga vabatwa ivo hapana akafa ake macomrades hapana akafa but varongwa pane pakafa 3 takabva nzvimbo yacho hachachiri chikomo kumwe kwese kwakachena tapedza kuvarova tabva tazoretreata bva taenda kunonzi kwana Mutendebvuri wazosara havo kuuya varungu zonobhomba apa but takanga tabva muchinyora pamaripoti enyu amaizosvidza kuna Comrade Howard ndeipi battle yamuchiri kurimemba kuti apa macomrades akafa and zvakafamba sei? Right, beto rakanyanya uyezve rakandirwadza rokuti ndinombozvifunga ndiri mumbao iripo imwe section yainzi yaComrade Casablanco. Casablanco akaenda kunonzi kwaMavhuwa mudeedzi imo ndobva anokemba eri yacho ine matombo plus akaenda kwakachena ndifunga urungu wanga uri pakakwirira vachiona nemane mabinocular vakamirira kuti ma10 kwanyatsochena ndopakauya nendege akabhomba papo hapana kana comrade wana akasara wabva kubhomba wamwe wakatakurwa naurungu wanga watakurwa maybe pamwe wanga wakwara here but
but vamwe vazhinji wacho ndofunga 7 wakavigwa nevabereki takaona. So takatobatsirana nevabereki kuchera because vane graveyard yepo pamanhepa pamabvuwa ipapo nokuti iroro ndiro bheto rakapedza makomunedzi akawanda iro. Mamwe aya angari ma1-1 iroro hando rakandityisa iro. Saka pakaenda comrade yekutanga vamwe vacho vakateera here macomrade chakazita kuti vazobhombwa vari pasame area? Ndoona sekudaro. Okay. Ndoona sekudaro. Plus timu racho ranga rachakada kuita nyuwani munzvimbo iyoyo. Richakada kuita nyuwani. Iri kutumendi imwe yakazouya kumashure. Ndomufunga kuti ndo zvakanyanya kuti vanhu vanga vasati vambosangana nezvimwewo futi. Plus nzvimbo yacho komanda section komanda wacho pavanga vafunga kuti vakembe apa panga pasingaitiwa. Vanga vari vangani? 9 mati mubhuku rekwani? Pamadzonga. Saka kutaura kuti kwatiri kuita kuti pamadzonga ipapo panotone macomrades kana asina kubviswa zvawo 9 ane makova ari ipapo. Because ndakatomboti pane nguva inzi macomrades endai kwamaishandira anditika pane zvakangoitwa munoziva kumaofisi edu kunoitika umwe kiribidi unoitika so ndoita kuti inini zvizhinji mune macomrades mazhinji pane zvakaitika macomrades mazhinji especially kudedzo ndinozviziva uye ndindaitonyora manotsi acho maona manje ndoita kuti dai ndakaenda handizi pamwe pane umwe anga aripo hake pane anonzi Sharon akanga ariko ameno kana akazviita but isizvi nditanyatsokuziva kuti macomrades chakaisa pasaidi iri ameno kana zvakaitwa zvinhu izvozvo. Muri koko zvakare pane here pamunoti pamabattles ekudevedzo kana kupi kwamanga muchishandira kunyanya kwamainyora manotsi pamunoziva kuti kwakafa povhu yakawanda vabereki vana mujipa kusanganisira vana chimbuida? Mudedzo handidi kunyepa. Mabattles mazhinji izvo zvataita taiti wakatiigira chikafu chete handiti watiigira chikafu dzokerai kumba. Munoziva mutora mapoto nemapuresi kana zuva ravira. Zvepovhu yakafa yakawanda panzvimbo imwe chiti mudedzo handidi kunyepa. Mabattles mazhinji anganangana nesu isusu macomrades. Saka muchitaura iyo yamataura kuti yakafa macomrades 9 uye zvakare ndofunga komanda wacho ndiye asina kunyatso tongoti aka underestimate bhesi raakavapa ufuchi rakava expose. Kune here zvakare imwe nzvimbo yamunoti imimi semacomrades muchitarisa manotsi enyu ndimi apa makatadza kuronga hondo? Zvinoitika. Pane pamwe pekuti unoataka handiti varungu vari kana kuti 40 mimi muri 10 mubudiriri. Asi mune mazhinji edu atakaita edu dedzo zvatanga takuita kazhinji takataka kuita zvezvi kuti varume zvongokemba izvi ngatisiyane nazvo. Kana achida kukemba ngatitange tatenderera kufamba kana kusvika kuroundabout uko modzoka nekudizeti uko modzoka neko moziva kuti pakachena because munongona kuti takukemba nditi watori mudhuze wachikuona. Saka ndo zvazvaita kuti
mabattles edu mazhinji panguva takata kubudirira tasanyanya kusapuraizwa asi kuti ndisi taitodi kana taiti tikanzwa kuti wauya taibva tatomhanya kuti no handiti nowablokera ikoko tiwarovere vasati wapinda ndozvatakata kuita varungu ana Sapras mai vayo batawo seiko paneri pamaitopinda muchitononetsana nevarungu vakanga vari mumapurazi ndozva kuti takaenda papurazi panezvakati ndo zvizhinji zvatakanga takuita takata kuziva kuti varungu vemapurazi ivavo ndovaikwezvana nemasoja because masoja aisvikira papurazi ipapapo maona saka takuatakawo varungu ivavo vazhinji kazhinji acho taienda kumanheru paine magadforce anga asinganetsi mongotenderedza imba monoka madhoo ngamuona momupfuura saka muchinitoere nemurungu wamutozva takaenda papurazi rekwanhingi tikasvika takadai ya takaenda papurazi rimwe rati padhuze nepaMount Casino pachikoro papa murungu wacho ainzi anga ari musoja asi ave achirara kumba aenda kumarondera takaenda rimwe zuva makuseni vatale ambush kugedhi vamobva wapinda mukati paangobuda murungu achida kuti amutse mota kuenda kumarondera vatangomupfura ipapo but mukadzi wacho akangomiramira nefuti akambomiramira vatazokapfurawo zvinova ndizvo mazuva ayo taipiwa chikafu paMount Casino nemasisters echirungu chacho andoatipa chati hatitengesi tinokubikira ichichichichi but musiyo mazuva ayo ndopabva pavharwa Mount Casino chikoro ichocho aminoti vana vacho vakabvaendeswa kupi bva wabviswa ipapo abva pakemba masoja zototi maoperations emumanhingi emapurazi anga akada kuti netsei because vakanga kuwanza masoja papurazi nepapurazi saka tidzokera mashure saka makutanzania ndipo makazonzi Comrade Max Tichafa iri makatara kupiwa vanhu makazvipa waingokandwa mazita kwekwe ndofunga vaitogara nelist maitonzi wewe mirai muraino iwe unonzi ningi iwe unonzi ningi iwe unonzi ningi iwe unonzi ningi wotochenjerera kuyeuka zita rako chete turege uzogangana rako chairo orekuhondo rawapuwa iro saka tiripo saka bhato ramunoti mimi apa ndipo makadai makafa musina kuzono Zimbabwe yakasununguka zvakafamba sei musiwo right pane bhato rimwe rakaitika paMutendevhuri bhato iroro tanga takakemba but chekutanga chakaitika varungu vakarara vari padhuze pamo but ndaimborohwa mufodya kafodya saka ndakati ndakandimbodzika panzasawa foja zvayo kwete mbaji ndaimborohwa kafodya ndakudzoka ndane futi yemakumbo enye ndikuona munhu akatondiema murungu akatodai akatondima ikatorira but akandipotsa ndabva ndarara panze zototi makomedzi akatoshamisika kuti futi ichi chikuitika akatonzwa ndakutodzorera vakazotonzwa kuti chinga uku kwakutobvawo faya yakawanda wanda kwakutanga kuchidzorerawo zvokuti ipa kutaura chokwadika munoziva kunangwa iwe usingafungidzi uri kutofamba kudai so uziziva kuti mberi kwako kune chii ipapo ndodai ndakafa zvechokwadi handidunye pamo munhu hameno kuti akapanika chii otherwise ndodai ndakangofa kana vamwe vangu ndai vakazongoona munhu kuti munhu kwatira pfutuko munhu wacho
chicha aenda kupi maona asi bhato yacho makazi vakunda zvenyu varongiwa takakunda takakunda makazoramba muchishanda naComrade Howard kusvika naComrade Howard ndakazochinjwa manje pandanzi ndakazopromotwa wandanziita PC ndakaita PC wa Desmond anonzi Henry Sachkonyi anogara ari kubhonda ndomusha kwawoko wandaita PC wake watashandira matandi shandira matandi kana Chigwedere kana Makuwaza tikamborova Rusape GMB tiri kuseri kwedhemu kuyoko karova kembi kwaRusape marori wakavhiringidzika marori aibuda achienda nerodhi kwamatsika uko but kukwatira hawana kumbodzora kana fire vatadzoka tikakemba pana Makuwaza takemba paMakuwaza ndo mazuva acho itabva kurova ninge saka inisa PC ndandiri mumba tichiorganiza mbacha dzemaComrades maComrades asina mbacha tokumbira kuti mutengero mbacha saka maComrades anga ari kunzi amene kuti musuwo uyo zvakaitika sei searching commander wangu Desmond ndandinaye futi nasecurity wacho takazongonzwa futi dzakurira tiri mumba takazongoti uya rudzorera nepawindo raudzorera nepadoor but hapana akakuwana but wamwe wedu wakanga atotiza takazobatira wakupi amene kwenzi kwa Chigwedere hawana kumboridza kana futi ndokuti ndo matinodai takafira futi mumba imomo kuzoenda kuti ko imimi wakomana hamuna kumboridza mangotiza chii kanza tavhundutswa ndoka tagara takazoita futi imwe kupikwa takazoenda kwaChienda Mbuya kunotambira imwe futi hombe takudzoka ifuti ipi yamainotambira Likwelesi okay takudzoka takakwira mugomo rinonzi raDikoko tasvika kwaDikoko vakwine takaona zimwena resambani nema takasvika bva taisa pfuti vatafushuka mafurniture vatakemba zvedu kwaka kwachena bva ndadzika kumashops kunenge kwanazhanga chasaPC notsvaga chikafu svika mashops kuyoko vatapuhwa inonzi chingwa nemadrinks tadzoka takangoti gare dzakuma 12 kanzwa dzatanga futi ndofunga akateera patakafamba napa tikaridzirana vatazoretreata futi hatinazoikwanisa kuitora vataretreata vataenda kudedzo because kudedzo ndokwanga kuri safe mumwe meso manatandi maitonetsa kugara because vanhu vacho matandi waitengesa unganzwisi sinzi wanga uri vanhu ndo vanhu waiita maricho mapurazi imomo saka kuti munzwisane nawo zvaitinetsei wanga singanzwisi kuti murungu akaipa pakuti chii taenda kudedzo kuyo kuti tasvika kudedzo azoti arega tidzoke tinotarira chombo chedu chechi chakatorwa kuti hachina kutorwa batata takadzoka tikatora tikaona chombo chedu chiripo tikachitora tikagara nacho but hake kunyatsochiridza chiye chaida kutoridzira ari makembi kwete zoti vanhu vanofamba netsoka kana kuti chichi kana kuti vane mota yanga chisingadi takasvika tikambochicherera futi pasi pakudedzo
GMB makairova sei? GMB ndakarowa nemota mota 82. Makapasvika sei ipapo? Tiudze zvakafamba sei? Takabva nekwatandi kwatanzika kuseri mudhuze nedrem chechinorowa malong range chechi saka takarowa tiri kumhiri. Chamarowa kudaro masoja haana kuzita follow up? Akarasika, haana kuziva kuti chinhu chabva kupi. Chachiri chinhu haana kuziva kuti chabva nesaidi. Ivo vakabuda nemota vachitora rodhi kwamatsika yei ndokuvakaenda vachinotsvaga. Uko hawana kusvika kwedu kwanatandi kwatanga tiro. Mazoti pane marori amakapfuura? Marori akaine masoja? Marori? Marori takarowa kukembi. Handi kukembi ko? Makapasvika sei? Takakandira futi kukembi. Makaita chekukandira futi kukembi? Takakandira kukembi. Wozi mamota unorowa uri kure hawaendi mudhuze. But havana kuzotiteera. Handivati mukarova kangu mukatangira kuvarova muziva kuti ndege dzakuteera. Zvemangwana. Okay. But waigona kutsvaga kusiriko. Because waifunga kuti vanhu vaenda kugomo iro rakanyanya kukura iro isu tinenge tahwanda kana mudzimba. Parivo vamwe taita den camping iwe unotsvaga kusango. Taitoziva kuti kana zvadaro vachabhomba musango. Maona manje tiri mudzimba. Saka taimboti kuti waane kamukana ngatimboti mudzimba zi wombobhomba uko. Kana wambobhomba tozobuda waneta tozotangisa futi. Muri kwese kwamakaoparata muri pamakabata mutengesi ndepapi ende mutengesi uyu angaita sei? Mutengesi pandiruziva pabatwa mutengesi wani kunyanga. Munhu uyu anenge aishanda kumapuranga kuSelborne. Zvanga zviri zvevarungu. Anenge akauya kumusha anga ari palevi. Unoziva kana wanga wagara nevarungu unenge uine nopfungwa iwe nevanhu vekumusha munenge musingaiti zvimwe chete. Saka ndiye akatengesa wani akaurawa iye. Tikazouya futi dedzo pane wani futi vaigara bhuku rinonzi rekwabefa. Wanga vari futi mudhuze ikoko kutanga singatokembi. Kana madonations ekupa macomrades zvinhu ikoko tanga singatsvagi. Because maigona kupuwa zvine poison kweko. Kune wani akatengesa ikoko ainzi kwadzeka akaurawa. Ndokunga pawatengesa ndo chete vamwe vazhinji vanga vakunzwisisa. Pasection penyu comrade wamunoti uyu akandisevha muhondo ndicomrade ani ende zvii zvakaitika musi uyu? Vanoti akadi akandisevha upenyu hwangu. Pasection penyu nemabattles amasangana kuti dai pasina comrade Nhengi musi uyu zvakare pane zvingadai zvakaitika but nekuda kwake ndakararama. Ipapo handidunye pangu ba. Hapana, because taingotoyaridza ari pake uyaridza ari pake. Taizongoti kana kuti ngatiretreat tongoretreata tiri pamwe chete. Handidunya kuti pane akandisevha kana kuti kana ndinoti pane wandakasevha sterek ngoti taingoridza chi taingodiwa kuwirirana anditi muchiridza mesi. Kana makuenda namomuudzana kuti varume kana maona kuti fire zvakakuremerai hamuzvikunda ndira maigona kuti ngatiretreat varume tozonoronga futi. Pamakaenda pamusha pababa munini mati makaona amainini varipo makubva makasiya mavataura kuti nekuti tinoziva kuti hondo nehama zvinhu zvanga zvakanyanyoseparetwana stereki.
imi mapedzisira maenda pahama yenyu. Aiwa ndakavatsanangudzira vakazvitambira vakati aiwa toziva kuti zviriko. Ndikati asi musanyanya kuudza vanhu vakawanda because ndaizoona zvimwe zvacho zvaida kuti netsei, especially kada kunyanyoshandira paarea pako pane zvimwe zvinoitika. Ndinomwe muenzaniso panonzi pasagwidza panyadwa paipai. Takamboita rimwe bheto, mwana akafira pamusha pake mune ndi ega akarohwa ainzi Kennedy Sagwidza. Saka hamene kuti chii chaimboitika kana kuti zvaiva nechekuita here kuti iwe ukanyanyotambira pane hama dzako kana kuti pane waigumbuka nazvo here kuti iwe uri kuita zvakati ikati tikuitire zvakaipa anyatsokuziva. Koyo Kennedy akazopedzera apa musha pausi. Kennedy akangopindura ikoko, takapinda tese muchitepo sector. Saka zvaingoreva kuti pabhuku pako waitongosvikawo, waitongosvikawo, hapana zvavaita. Because chero ukapinda section ipi maingoroteta mabhuku, mukabva vamwe wacho wava ipapo, saka vanga vasina manzvengero. Muchiri kunyora mareports, manyora mareports, aizobva ipapo zvichifamba sei? Mareports aienda kuMozambique. Aitsvetswa kwachenda mukatitsa nyanga wopinda kune tumwe tumabhesi vamwe vakuru vaigara mbodha iwo vaizoti wachitambira makomedza bva kutraining anditi wachitsitsa kufront wodzoka wagara apa ndomaendera aita anditi nameno kana aizoenda kumberi kunana kwaigara vakuru chako chaivo. Comrade Max, muchinyora ndambonzwa mati pamumwe muenzaniso wemakomrades 9 akafa akatovigwa pagraveyard yepamusha pamataura paipai, zvokuti matoti kana nanhasi ndikatonzi handi ndinotoswaudza kuti apa ndopatakaviga makomrades. Mune zvimwe here zvamungati zvaifanira kunge zvakagadziriswa zvamunotoziva zvamakanyora zvamunofungidzira kuti pazuva ranhasi kunzvimbo iyoyo hakuna kuzodzokerwa zvamungarangarire mukatiudza? Ndinotaura hangu nemabatirwo ataita hedu mudedzo myomo. Hurumende kudhara tanga nditi yaifanira kunge yakatendawo vanhu vaivemo. Mukaona nzvimbo yekuti munoita hondo, ndiyo hwani iyoyo hayo yakauraya makomrades, asi dzimwe chaidzo zhinji dzacho taibudirira. Munoziva kune kumwe kumasvikiro kwataienda kuri kwanzi kwasekuru Mugodo. Sekurani? Kwainzi sekuru Mugodo. Maenda iko kwaita mabira ndo aitotishedza toenda tati seku takuenda kunze kwachena kwaita kuti mira wazokuchauya chimute muchaenda zveshe waiona gomo riri kuvhara handiti kuvhara mofamba moenda kune sango handiti kune sango kwe motosvika zvakanaka kuzochena zvako zvokuti hurumende aifanira kutendawo kwete kungoti haiwa zvakapfuura. Kana isusu makomrades takashandirako da kuti tanga tiri vapenyu tese taitombofanira kuenda kutombotendawo kuti vabereki tauya makaita basa wazi zveshuwa kuna vamwe vanhu vaizvipira pira chainacho achibatsira then pane makomrades aya
kungoti zvataita manje ungasingazonyori munhu nesenemu yake nezita rake rekumusha. Dai zvainzwaro zvaibatsira. Okay. Unyatsoziva kuti vanhu vari apa ndinhingi vanobva kwakati, but hapana. Aingoziva nezita rechimurengero. Like pamadzingidzi pano mumwe comrade anzaniko ndokanga hangu zita rake ari ega comrade akawigwa pamadzingidzi paminda pevanhu. But ndinoti zvaifanira kutsvagurudzwa kuti amene kuti zvingabatsirika sei. Message kuti takuenda kuma-assembly points yakazoya muri kupi? Assembly point yakauya tiri mudedzo imomo. Zongonzi ceasefire. Chindege chitenderera vanhu vakamboti aisonzwisa kutsotsi ngatichirowe. Naona zvikazonzi aiwa hondo yapera. Tazotakurwa nemota yamwe mudhara Chirisa angari businessman. Mudhara Chirisa? Ainzi Chirisa, tikapinda nomarondera watazoya Marusape. Vanhu veMarusape waizo indainzi Max secretary wangu wandambenge ndinaye pakupedzisira ndapromoto anga ainzi Devil Nadezi. Aubvunza kuti kuwana Captain Devil wacho ndiani? Where is Max? Where is Max? Chichi mboti takapinda tikambomira Marusape mwewo. Vanhu zvakashamisa so. Atazobuda atibva taenda kuEco Assembly Point kunyanga uko. Kuruwa kunonzi kuruwa wangu kweyo. Ndakasvika kapinda muruwa wangu mwewo. Wakazoya masoja maybe andangari United Nations kana kuti chii. Ndo vaitikomberedza manje. Ndo vaitichengetedza. But isisu zvakatibata nevamwe kana munhu wakambosangana nezvakawanda. Ndofunga takagara ma-Assembly Point ndofunga 5 weeks. Rechi 6 tikati ngatibude. Ati wana vanogona kuzongotirongera zvimwe vakatibhomba why wariwo wachena uri kuti utichengetedza kuti taita sei. Abantu vamairwisana navo. Mawana mani. Takabuda. I think takatora 1 week tiri kunze. Machenda mbuya. Kumusha kwana comrade Batana uko. Ndokwa takazodzokerera. Tauya unotsvagwa zvanzaya makomrades. Dzokai makutovhiringidza zvinhu. Ndokwa takateerera. Vatazodzoka ma-Assembly Point. Ma-Assembly Point takazogara hedu. Takazogara ndopakazonzi National Army. Vatazotorwa nemarori. Tikapinda muno muHarare. Muharare hatina kumbomira. Takaenda kuGweru. Guinea Fowl. Yangari School of Infantry. Trainwa masoja anofamba netsoka. Ndokwa takaenda paGuinea Fowl. Trainwa paGuinea Fowl. Pass out takazoita kuLuweleng Barracks. Vatava ndozofomerwa mabattalions. Takaiswa ku13 Infantry Battalion. Yanga iri ku Victoria Falls Road. Tikadarika Mpilo Hospital. Napakaiswa mabarracks edu but anga ari ematende manje. Makomrades edu anga ari mitumbani asati aenda kutraining. Ndaichengeta ndandiri armory man.
nekambani B. Bhara rangoita zvakaita imba inoi. Kuno ndoko kune mabhedzi edu tent. Uko ndoko kwakaganhurwa uko. Ndoko kwaigara pfuti dziri pamareki. Weekend ndopakazoitika yentumbani mashona aingoti weekend kana asvika hande kumamisha. Ndakasara ndiri 1 mutendi imo ndichengeta pfuti idzodzo. Saka makomrades edu amwe ekuzipraya aiziva zviri kuitika. Mangu hawana kukwanisa kutora pfuti, but mumwe wakakwanisa. Ndo dzimwe dzakazoshandiswa kupi kunana Intumbani. Zoti waizivana wanga waikunya trousers 1 gumbo 1 so kuti waziwane. Kuti waziwane ndoti zvanga zvakarongwa. Vatora pfuti kune mamwe chichi but yaitika iko Intumbani. Makomrades watati na National Army wangaenda kuma location zvezvo zvokuti tikuenda kuma location zvezvo vakafa. Still remember nditoti nomwe sekuru wangu swainzi Hans Maximo Duri akatofira ikoko. Zvadaro pakaitika Intumbani no vaipana vapo paya takazoenda ndabazi nduna pautrain prison safes papa tikazogara tagara bva tazobviswa futi vataendeswa paKonimara paAndersroad pane pari pamaini here aidzadze after handitika madzoka vabereki makatanga kuonana navo sei ende mamuri kupi? Vabereki wangu vabereki wangu mukoma wangu vanotedzana naye na baba vangu wakauya kunyanga uko. Wakanga waudzwa nevamwe mai vainzi Mai Gwezere. Mai Gwezere waigara kuNyakomba, saka kuNyakomba ndokwandakatanga kupindira nguva yahondo. Saka wakaziva kuti ndiriko kukozi muzukuru wangu mwana hanzvadzi yababa wangu anga akarorwa saidi rekudedzo kwekwe but anga ari munonzi kwaniko St. Teresa. Ndai akanga akuzoudza manje kumusha kuti sekuru ndakawaona. Saka vabereki vakabva vazouya kunyanga apa asi vakazondoona after 2 days because ndakanga ndakaminyuka gumbo saka ndakanga ndiri kuchipatara. But wamwe wangu manje wakabvunzisa wamwe wangu ndobva wati tinomuziva. Vabereki vangu mukoma wangu nababa vangu ndobva wakabatwa zvakanaka. Ndazotsvaga kuchipatara kuenda wanika pandazouya pandaona vabereki vangu vakafara. So ndasina tisati taitawo mari wakangodzoka wane mari dzawo dzavanga adini dzavanga vangouyawo nadzo vakafara. Gumbo ranga raminyuka sei ndeyapera? Ndakatadza kutsika chete tiri pamasembo point imo. Handidi. Comrade Max, pane here comrade mumwe makapedzera kuonana naye wamakaopata naye kungave kunyanga kutongoti maichitepo sector muchipinda munzvimbo dzamakafamba idzodzo wamunoti comrade yeti kangoti tichienda kumaassembly point nanhasi handinozombobvira ndamuona handizivi kuti ari kupi ndicomrade ani? Wakawandisa vataure ndo mukana wacho. Na comrade Ray Zimbabwe chauya
Nevasoni Mzunza, ana Rani Hondo, Zero, ana Comrade Messiah, ana Comrade Gray, ana Comrade Ranga, iwo wana John Zirege, ana Comrade Msande, nzainzi Msande Cheme. Okay. Na called Comrade Wolf. Hatina kutombona ngalizoti wapenyu here kana vari kupi tombosiwa anditiya. Comrade Max, mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe iri kukuonai pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Mashoko angu ekupedzisira ndinoti kumhuri yeZimbabwe, aiwa kune vanotishora zvavo kuti hamuna zvamakaita, anditika zvatakaita kana ivo vanhu vasingazvioni, masango matakafamba anotiziva. Nevamwewo vanhu vanoziva kuti zvinhu zvakakoshera chii zvatakaita. Ndo mashoko angu ekupedzisira. Anditiya. Aiwa. Comrade Max, baba Robert Maunga, tiri kukutendai nekugara nesu pazuva ranhasi. Anditiya. Aiwa, mavanzwa Comrade Max Tichafa. Vari kutivo pane macomrades avataura vane chitsama vavari kutivo ndakapedzisira kuonana navo tichangopinda mumaassembly points. Handizive kuti vapenyu, handizive kuti vakafa, handizive kuti vari kurarama kupi uye vagari kupi. Kana muri kuona chirongwa chino tibatei. Kana muchivaziva tinoziva kuti mamwe comrades anogona kunge akumapurazi uko ari busy kurima, havasi kutozivawo kuti kune chirongwa chakadai so. Vazivisei, tibatei kuti aya comrade vataurwa vaye vari kunzvimbo yakati. Uyewo zvakare tinoziva kuti kune hama neshamwari, vana, vazukuru vanozivawo zvakare kuti kune chirongwa chakadai uye kumba kwavo vagerewo negamba rehondo yerusununguko. Tibatei, tigare pasi, titaure, tione kuti tingasvike sei ikoko, vakusirewo nhoroondo rebasa ravakaita. Sekutaura kwandaita tichitanga chirongwa, hachisi chirongwa chemacomrades akanga akabata pfuti chete. Vana Mujibha, vana Chimbwido, vakasungirwa zvematongerwo enyika, homwe dzemidzimu yaibatawo panguva iyoyo. Chirongwa chenyu tinzwewo kuti kumhepo maizvifambisawo sei uyewo mhuri yeZimbabwe yazorasika papi pakusatevedzera tsika nemagariro kunyanya chiri chivanhu. Manzwa Comrade Max vachiti munogona kuti shora kuti hapana zvatakaita, asi masango atakafamba anoziva basa ratakaita. Tiri kuno kuwadzana with our camera person Vongai Kawa and the rest of the technical crew. My name is Robert Tapfumane. Keep watching the program, The Forgotten Veterans. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo aiwata imanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo aiwata imanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo aiwata imanya manya takabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV
with Robert Tapfumani.